Ini ndinoda kureurira one trip yandakaita kuenda kun'anga kuChipinge. Upenyu hwangu hwanga hwaoma veduwe. Stress yanga yakaoma. Ndaisekwa nevehukama vachiti ndave rombe. Vamwe vachiona ndichionda vaitane AIDS. Ndakabatwa neshungu ndikafunga kuti pana anga asunga upenyu hwangu chete. Sezvandaingogaronzwa kuti upenyu hwemunhu hunosungwa. Ndakaenda ndine hasha. Ndazvipira kunoita back to sender anenge angobatwa chete. Ndasvika kuye kun'anga. Nyanga yakataura vekumusha kwangu ndikazvibvumawo. Ndivo vacho vekuseka vachiti ndaarombe. Zvakabva zvanzi ndaita back to sender yacho. Ndanga ndakangwarira kutya kurombeswa zvekuti ndakati hapana mushonga wandinobatiswa. Zvisinei ndakazonzi unoda kupfuma here? Ndikati hongu, ndokutsinira kuti asi kana zviri zvemushonga handide hangu. Ndakanzi pamari yangu inini buritsa not 1 ndikaipa n'anga iya. Zvikanzi nyora mari yacho yaunoda. Ndikanyora kuti billion. Apa ndiyo yange iri nguva iya yezvimazim dollar neinflation. Ndakabva ndazonzi ndinokucheka nyora tikanetsana. Akazonditi ayewa handiswisa mushonga asi kuti ndinokukwesha nemafuta ehwai aya neco salt. Ndikanyevenuka paye ndikaona pasina chakaipa. Ukuwo murapi aipfeka gaundi rake jena sechipostora paye ndikati pakanaka. Ndakakweshwa paye ndikanzi kwasviba rara pano. Ndikarara murumu manga mungori empty zvamo pasina chaityisa kana kushoreka. Ndakazonzi padlock haifaniri kuloka, inofanira kugara yakavhurika. Ndikati okay, ndadzokera hangu kuguta guru. Iya mari iya yandakanga ndashandisa, ndakanzi peta ugare nayo muchikwama. Ndakatonomira nechepamberi pebus stop ndichiti zvandabva kushandirwa kudai, pamwe ndichamirirwawo nebango remota. Ndakamira kusvika tsapfu dzaoma. Ndikati regai ndiite zvebhasi. Ndasvika ndakabva ndatsvaga bhudhi vandakati ndidamburirewo chipisi chepadlock iya. Isambofa yakavharika. Ndobva ndaenda kunoisiya muchikomo chepedyo nepamba. Izvi zvaive zvemumusoro mangu. I think ndaifanira kugara nayo mumba. Kwapera zvimwedzi. Ndakazosviba moyo nezvemari iye. Ndobva ndaibvarura ndikaflasha mutoilet. Ndakazonzwa kuti munin'ina wemurume anga akandiroora angofa suddenly. Kwangu kumusha ndazonzwawo kuti kune angofawo suddenly. Ndaenda kurufu paye ndinzwe karunyere kupeke kuti ndini ndauraya. Kubva ipapo ndanga ndakungofungirwa zvekuromba. Ndikambonzi nemumwe mupostori iwe unoshereketa, asi akaramba kundiudza zvakawanda. Hapana kana upfumi hwakauya, but just a bad reputation mufunge. Just one trip, one mistake, one lapse in judgment, and a lifetime yekufungirwa zvakaipa. Handina umbowo hwekuti ndakarombeswa musi uyu vehama. Mwari vandiregererewo kana ndakaromba that day. Because of that handidi kunzwa word rekuti n'anga. Zvinondirwadza kusvika nanhasi.